Streets social media aiwa nyaya yakazarwa zukuru apa hapana kana chekusekerera hapa handiti because nyaya ndinayo inodisappointa, especially iri kuitwa nevakomana nevasikana vari mumhiri magorogodhera umo handiti macrocodile river zvinodisappointa. Aiwa handisi kuda kutaurira maSouth Africans, ndoda kutaurira maZimbabweans nekuti ndo vedu vakatimirira ikoko handiti. So uchiteerera usati wasubscribe paSaint TV nenyaya ndinayo aiwa ibva watanga nekusubscribe kuitira kuti kunyange ukazogumbuka zvako unenge watosubscribe kare handiti wotena on your notification bell kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinouya nenyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichitokukwazisai kwese kwamuri ikweyo, kwamuri vazukuru vani vasekuru Saint, the only Zimbabwean uncle handiti. So chiteerera sekuziva kwenyu kuti kuSouth Africa yezvinoka kune hondo, kune noise vazukuru, kutotaura kunoku masoja azara munzira, especially kuDurban nekwana Joburg uko zvichidaro handiti. Vamwe vari kumamisha mwari mwamisha muri safe, asi especially kunobva Zuma apo ndopaziva maimba village paka kunonzi kwaMukandla ndizvo ameno. Kune noise vazukuru Durban, kune noise yakanyanya nekuda kwaJacob Zuma uyo akadi akakandwa mukati. Jera harizive ka, jera harina president, unongopinda kana wakakoromora dzawakakoromora kujasizo dzevamwewo. So zvazvakadaro maZulu kunyanya vechirudzi rwechizulu because ndo vamwe chete naZuma vakajamuka, kwaita violence yekuti vanhu havasi kurovana, vari kuluta handiti. Vari kuluta, vari kupwanya mashops, hana Shoprite, hana vari kupwanyiwa vachitorera zvinhu. Ndo zvavanoita maSouth Africans, hunhu hwavo handiti hwekungotaimira ungoti zvinhu zvemahara vanozvida zvisingaite umbavha. Vanhu vachona vese vandori nepfungwa dzeumbavha. Now chiri kunyanyodisappointa inyaya yemaZimbabweans. maZimbabweans mweya wekuhakira munawo vazukuru vangu. Hamenoti munohakira papi chaizvo. Imi ndimi vamwe chete futi munomborohwa muchidzingiwa kuSouth Africa handiti. Apa maSouth Africans ari kuita zvaari kuita, imimi maabhizi kumhanya mumashops futi muchitora muchiluta, moenda nazvo mudzimba dzenyu. Ndokuita sei ikoko? Mangwana kana zvazova right, zvazovanakira, musangoti vanokanganwa maSouth Africans vachakuti maiba ndimi futi ikoko. Kunze kuti mudzikame muri mudzimba dzenyu, mozvivharira mudzimba dzenyu, zvinoitika zvoitika, mhepo yachona, wevhu rachona rodarika, iwe bhizi kudzingirira. Uri kukwana papi chapi pakuda kuti Zuma abuditsiwe kana kuti zvidii? Aini maZimbabweans munotondi ndatokukonewai. Aini handina vazukuru vakadaro. Vamwe vazukuru vachona kainying'anying'a nhunzva chaichazo nhundira mutsimo, notoshaya kutoti unozvitsura sezvivana zvanzvadzi zvakadai. Zvinomboitirwei chaizvo? Unobva watoshaya kutoti zvinombofamba sei chaizvo, munhu anofunga sei? Otoona ndopanototraka vhidhiyo achitotora nemukadzi wake nehama dzake nekafesi kuti kuno tiri kutora. Mangwana handiti ndo evidence yakakwana yekuti uende mujere iyoyo. Inini ndinotokukonewai. Ndazvikoniwa. Ameno vazukuru vangu kuti munozvionawo sei zviri kuitika? No, zviri kuitika nemaSouth Africans ndo zvavari. Aiwa isu tiri kuti manje avo vakatakura flag yeZimbabwe handiti, avo vakatakura zita rekunzi Zimbabwean, vakumhanyawo vachiita izvozvo. Munozvionawo sei vazukuru? Ngataurira nekucomment section kuti munofungei nemaZimbabweans. Ini handiri kuti asina njyere, nubu dzakadai. What do you think now vakutoudya zvemahara paSouth Africa? From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle. Ukangonzwa noti pfirinyi hamisi uncle, mupe mpama. Fara zvangu. Chitichi, much love.